pamanyepera vari kuita anonyadzisa kudai. Vanhu havachi kutodanana. Hazvina kumira nanhasi ndimai nababa vanodanana zvisingaiti. Enge vane chihure chakapusa chataitongobata zvese. Mambo tangai kundiverengerawo iyi. Amana tati makanyeba tanoitaura tameta ri mbudzi mombe kuya kuna mambo tati tibada kuudzai enda apa pako takupaziva iwo kana ngamota kenge tokatora anzeipi masvika boy here ndaonesana nemhuriko anzitare kuti isu kwete saka tokumbirawo kumupa nyowani nesenemi please tinomuti anzoti spenion Nawira ndina meno zvainyorwa as information kuri chiri communicate nawo nakatozotanga communicate naye taenda kumajiha Toterera hey. Pamusore mama. Pamusore nesmart kuti. Ini ndakwira murume uyu dala. Murume uyu akafambidzana nemudzimai wako. Kusvika pakumupa mwana. Gore ra2011 ndo pakasunungukwa mwana. Kureva kuti maybe vakatotanga kufambidzana kuma28 I don't know. Saka ndakachengeta mwana ane 15 years murume ndona yangu yandamukwira kudai then mukadzi wangu zvakare ndikumupomerawo mhosva yake futi zvakare yekundichengetesa mwana ndichiti ropa rangu ndichishandira mwana nerudo ndichiitira mwana rudo rwakanyanyisa kusvika pakuendesa kuchikoro zvinodhura mwana wangu aidzidza kucollege aisadzidzawo ka mwana wangu saka ndonhamo yangu yandaakada right yo nyaya iyo ikavhayaniti upomerwa renyaya kana kuti zvakafamba sei pamusoro changamira zakutaurawo nyaya Wong mudzimai ndakafambidzana naye 2010 ndangosira ipapo achinditi ndakadzokera nemurume wangu wanga akambana naye ndobva ndangozvinzwisa vanhu vakasiyana naye nyaya ndakatama kutoziva kuti kune nyaya dziripo muna December kwakabereka ndofunga zvinowada tosiyira kuna amai makafambidzana 2010 kusvika 2010 zvakapera kudero saka zvizhinji ndosiyira kuna amai amai Mana ndo gore ni 2011 muna February mari pere mari adna ana zaman mai muri ko ere mari ya mai to ya Florence Kavu Florence Kavu mapeture pakufambidzana mamaramba naye vanhu mamune mudzimai wenyu uyo achiita zvokutopiridzira handina kusiyana nemudzimai makore kwese kwaikutaura mudzimai ndakangoita separation naye 2006 2007 tatatotesa saka 2007 2008 ndibvunzirewo vedare kuti ari kuti ndandakasiyana nemhuri yangu yandaigara nayo pamba pangu kana mukabvunza vemusha wangu right mai tombo yedu svika ipano isusu tataura tichipera munhu right
kunyepera kutoziva kuti nembudzi yako takazona pane chokwadi vaitongo ndimi vaimba nebhaibheri mutaure zita renyu mutaura kuti zvandingaura kuti sei chokwadi pamberi pamambo makazvisumudza kudenga kudai taurisai ndonzi Florence Kavhura ndiri kutaura chokwadi pamberi pamambo mwari andibatsiri mwari ngaandibatsiri ngati pane nyaya yataurika nemurume wenyu tombo imuno nyaya yemwana chii chamunoziva pamwana ane 15 years mwanasikana mukomana mwanakomana ane 15 years chii chakaitika pamwana iye mwana wani mwana wangu wenyu kuna nababa pakugara kwandaita ndaisasiva asi kuenda kwavakaita kumadhiye ndo pandakaita ndizive kuti mwana uyu ndiri asi wavo makambogara nababa ava here aiwa pandakasiyana nababa ava ndo pandakaona baba makaona goreri 2010 masiyana goreri pandakaona nababa ndo pandakanga ndasiyana nababa vamazosiyana goreri neavo pandakangozvitakura ndaziva ndazvitakura ndipandakavasiya baba asi makavaudza kuti ndine mhindeni ndaitoti aisiyana vapi waiti ndiyani ndaiti ndiye vava imamasiyana makaonana baba wa 2010 maizoti ndiye ava sei muchitima masiyana navo tikanga tadzokerana saka pakudzokera kwandakaita navo handaunge ndaziva ndakazvidakora mamadzokerana maatanga kudanana 2010 iyo urikuzvinzwa here shamwari nditaura vari kuti egai ndimbovabvunzawo kupira kudai okay amai ava takasiyana 2008 tanga tatotese ndichigara kuharare mai vachigara kumusha 2008 iyo ndakabuda ndikaenda kuMozambique nzara yese 2008 havana chavakaona ndichiuya nechikafu kuMozambique ndichiuya nechibhutsu mafoni ndichandichitengesa panyama tichigara tese 2010 ndobva ndawana basa kuharare ndikati handichada kudzokera kupi kuMozambique saka ndaiuya maweekend manje kuno kumusha ndichichovha bhasikoro ndaiuya ndichichovha bhasikoro kubva kuharare all the way kuya kwanyava handitika mhuri yangu ndichichengeta 2010 2011 ava vaiuya 2010 iyoyo vaiuyawo kuharare dzimwe nguva maweekends maningi maweekends kana pamaholiday nevana kusvika 2011 mwana achizvarwa ndaitotiwo mwana wangu handisi kuziva kuti pavari kuti takasiyana ngavajekesere dare uye uyu nekuziva kwake kuti ndandakasiyana navo ngaajekesere dare vari kunyepera dare tisaita tomboenda kure nenyaya ingatakubatsai mabhaibheri nemedu wemataura kuti tichataura chokwadi chaichaio ko iwe wanga usingazerete kuti uyu mukadzi wemunhu ini mnaizivanhu waiziva zvako vakaramba chii chinokuraidza kuti munhu arambana inyaya udaitomboti wangu wakarambana asi paane mwana paane mwana ikaita sei nodiwa mukadzi wemunhu mwana handisi kuramba asi kutaura kuramba ndekuti wangu arambana mwana ndakatoonawo pafoto shuva ndasasara kuona kana mwana ndakatomuonawo pafoto mwana saka ndikamuona mwana handisi kuramba wako aona foto anzi mwana ndewako ambuya mati makarambana ndwendo ni komurume zvaro kuti tataka 26 27 zvakubata kunyeperai takaramba zo 2010 ko 2006 yakakutaura ndekunyepa ndiwo zvavakutanda vedai hama dzanguwo dzirimo muno ava ndatezvara vangu ava handiti bvunzai atezvara vangu chaivo ava kuti takanga takarambana here 2010 bvunzaiwo hama dzangu sumukai Aya, mirai.
chokwadi chaite kuti makaramba nayo gore ripi chaiyo 2010 baba ndobva tachizodzokera nenhanda umetaziva kuti ndaita sei ndazvitaka makarambana kwemazuva mangati 5 months mama tomuvawo chii chakaita tikurambana Varutaura nokuda tinyara yachiteera nini? pane patakapesana ndipei tatomudarika hapana tichawanzi hozi mi muda kuti tamisira nguva pa5 months mama teta muvhori mateta mwana kudhara pa5 months ndandatokubasa 5 months pa5 months basa saka mazorambana makadanga kutadanana rini nababa pa2010 ipapo nani mwezi upi mati andichanyatsora aiwa munotadza nei 2010 ndio yakuruziva tati makarambana makatanga kudanana rini rapedza chiuri makatanga kudanana rini saka makazorambana rini ngoza mahora itoti makarambana mwedzi upi asi munogara muraini mumwe chete nababa neseva imogara panyama kwakavaya kwani kwaputsa tati mwedzi wamakarambana ndeupi amuziva muda kunyepera uzingaita pane anga asungisa rukwa ifeo amaiva wembe yange mamusingarabwe kuno zoita to vanhu azokuramba izvozvo nekuda kunyepa kuda kugarira chikomo ndikuda kwabvunze vamaya kuti kumusha kwavo ndikupi kwavakabva ivo mai munobva upi kunyanga kana vakanga vakarambana nakabva vaionana kupi vakarambana nemunhu kuno kwamusana hanzi takasangana kuharare asangana kuharare naye asi uina uyu masikazivani uina uyu masikazivani saka waitochiwa mukadzi wemunhu ati nemukadzi wake aiva tati waitochiva kamukadzi wauyu because isusu taichiitika kuti wakaona kana mukadzi wemunhu akatadza kugara sei musiye akadaro ona saka iwe waitotsiva kamukadzi wauyu ko saka wakazomunyenga sei kana uchiziva kuti ningirimi mukadzi wemunhu ndambuyaka yanzazi because todana zvikatipedzere dare dai kutotaura kuti shamwari ndine urombo waona zvinhu zvakangowanika pachirume kwete kuda kutaura kuti upe munhu hasha waona kati upe isusu dare hasha ungadai wangobvuma zvinhu zvako zvaningirikini vozoona kuinyanga vari kuti vanga varambani pamakaramba makabva maenda kubasa maishandira uya anogara achitungisa saka makaonanirana maishanda papi kuchitungisa kumba mama akuita zvehousegirl saka makazowana napapi mimi housegirl anogara akavharirwa makazobuda maibuda papi because housegirl anenge akavharirwa musaite kutamba nesu manzoka aiwa musatambe nesu saka makazoonana kupi maita ofu munaona ngani kwenu haisimoneramuazviranga nyaya iri pachona vanhu ngavapiwe mutongo wavo nekuti ngatenderere hakuna anombosiyapasi mambo apa mutongo uyo angafanira kutaura zvamachajisi aari kuda kutengeta kwaita mwana taura zvakuda kudari ndine zvandoda kumbotaurawo hangu pamanyepero avari kuita anonyadzisa kudai vanhu havachi kutodanana hazvina kumira nanhasi ndimai nababa vane kudanana zvisingaiti enge vane chihure chakapusa chataitongobata zvese mambotangaiwo kundiverengerawo iyi hamana tati makanyeba tamboitari mbudzi mombe ikuya kuna mambo todati tibva takuudzai ende hapamba pako takupaziva iwowo
kana ngamota kake tokatora anzi reipi masvika boy here ndaonesana nemhuriko anzi zita rekuti isu kwete saka tokumbirawo kumupa nyowani nesenem please tinomuti anzoti spenion yawira ndina mheno zvainyorwa asi information kuda kuti ava yaisendwa nani makaiwana ku information iyi ndiyanezuri ndakaitora mufoni wamai ndipemamuda kuratidza umbowo hwese padai yanezuri iyi ndiyanezuri unyorwa nava information yakanyorwa nani muchiri communicata newe ndakatozotanga kucommunicata naye taenda kumajira information ungatsvake ava zvinhu zviri pachena yakatopera nyaya kudhara apa isusu handada kungoti hangu dai tinyatsoziva kuti ava vanhu vakatanga kudanana enge vachiri kutodanana zvekudaro kwete kuti mambo apa pane mameseji akawandisa wachobva bhasikoro nemokaneta papa akatowandisa Ahora mzuru ukachofe bhasikoro kubva kuharare kuno kune mukadzi asi ndaine nenhamo yekuritira mhuri yangu ndaitambura nguva yake then uyu achitotaura pamameseji ari umu kuti you are so special to me, you were supposed to be my material. Emanje kwete utakuta uyu muruka akundiani akumwana mukoma saka ndo avaikominiketa naye akumwana mukoma wangu anogara kubotswana amai ndichishanda kwaRware amai vaigara nemwana wayo achienda kuchikoro tisi taigara naye then uyu aitoraramba mangu mambo every day Monday to Friday osiya apa mwana wangu dola akweuye handitika obuda kuma 4 obuda wenda kuma 10 ameno nguva dzavo odzoka handitika aitogara pamba pangu private vanhu vasingatoziva but kupusa kwavakaita ndekwekuti chidhiri chavo ichi vaichiita nemwana wangu achiri kuchikoro mwana womukoma wangu havana kuziva kuti achakurawo uye kuti mishonga apa inoshanda havana kuziva kuti achakurawo achabengenuka handitika uyu bambo ava ndovaikommunicata nemwana kubotswanako kwese kwavaienda vachienda kunana Kremboni kwaaigara uyo amai vachienda kunana Kremboni zvese zvirimo tambobvunza naye shamwari akunomuziva apa pakaendwa kumadna amai ava vakabvunza kuti kuri kuendwa ere mangwana because tikutaura zvakanichiri panapo uchinzi kuri kuendwa kumangwana ndiakakudza saka urikuona pane nyaya dzako wakatrasta mwana usina mazivo kuti iye ndaakazopa information yese kupi kuna baba waona ende zvese zvamuri kutaura zvokuti makatanga 2010 tisati achiti musati nyeperi waona zvakabvirwa 2008 muchiita zvinhu zvamaiita akuye angati mwana mudiki saka akazokura akaona kuti zvisi kupera maona kusvika zvese zvamuri kuita izvi saka isusu takuti aiwa ndo hatichada zvokuti tikutaura kuti 1 uri kupedzera dare nguva mambo tiri kukumbira kuti uyu murume abvise mombe yedare iyo haisi kana yokunhingirira haisi yaushu ibhiye dare yokunyepera dare wanyepera pamberi pedare takupa bhaibhiri waona amai avo tiri kukumbira vabvise kunhingirini mombe yedare hatizoti vachaiwana kupi asi tiri kuita then shamwari takukumbira mambo vasati vataura iwewe uchitaura zvauri kuda kubva pane murume kana wapedza tochinhingirikiti tochichangira ipapo noti tingapedza holist iripo mambo wangu ini nangu nemurume
handisi kuda kuripa zvekuti andipe tumombe pokuti akapinda mumba mangu akaita sei ngaachengete tumombe twake. Inini chandikuda compensation iri papepa apo chete kumuchengetera mwana kwandakaita chete ndo zvandikuda. I don't want to benefit pamabasa akadai so. Mwari vanondiitira zvakanaka, so handisi kuda kuti ndipe shama sinonguka, asi list yangu iyo ndikudawo mari dzangu dzandakashandisa up to this level yemwana. Okay, pari kunzi hanzi pachikafu mwana aidya hanzi $3 pazuva, zvichireva kuti pamwedzi 90 US. Havana kuisawo mamwe ane ma31 aya. Then zvichireva kuti $90 pamwedzi times 12, zvichireva kuti mwana wako aidya 1080 pagore. Then 1080 times 15 years, zvichireva kuti 16,200 yakadyiwa nemwana. Ndiye chikafu takuenda paschool fees kubva ari kuECD grade 1 grade 2 kusvika grade 7 akadzokorodza grade 6 which is 10 years. Kuchikoro kwaaenda anzi aibhadhara $25 per month, zvichireva kuti paterm aibhadhara $75. $75 times 3 zvichireva kuti in 200 something, 225 times 10 years, zvichireva kuti 2,250 years. Then accommodation nema basics 25 US pamwedzi times 12 akomana haya accommodation hatizoningiri navashamwari tombotaigara namai ake pati tombogumira ipapa pa 2,250 plus 16,200. aigara mumba mangu kaya asiri wangu mwana wako na nasi mwana wako Bombari mari na mwana. mwana yeye zvine vano hapana mwana anokangana mama yake yo yatamka. inini aumamboka gumbezi randikurira zvikara zvichatarisana. Ndinorombo kutaura pamberi penyite zvaraunda. Ndinofungidzira kuti uyu ndiye atomukwasha wenyu. Zvichibvira ndaitoti dai abva pano atakurana nemhuri yake, vouyawo kumba kwangu kwaRare, volodhawo zvinhu zvese zviri mumba mangu, vosiya imba yangu yaground, votakura zvinhu zvavo. Hapana kana masora ari padenga ngavagujunure. Chandiri kuda kusiya imba yangu iground zvakaita muhoro muno musina munhu. Gumbezi ndinofa. Fanga iko zvinezvi ndatotarisana nerufu kudai so mambo wangu. Ini mukadzi handichada baba. Handihanda kundika. Tichiri kutaura vantu here vako. Ndikonje wanakafaisa. Tupeonze vabereki. Total was at 22,000. As officer 4,500. So I have yeah, 18,450. 18,450. 18,450. Shamwari, manzwere tauda toti yenyi pay. Kushanda kupiwa. Kumba iko kushanda kure kuti kubasa chete kumba garden kushanda kurima fundi kushanda kuita. Kushanda mukati mangu. Tinomwa tichitora musha iwoyo. Uri ipapo totora awe ndo atinyatsotora manje. Kozi hatidi zvinhu zvakadaro.
pamusoro yechangano tezenge tikureverera imba 5 but toda kutarisa kuti panzi 22,000 totarisa chivanhu chinoti munhu kana atadzirwa anoripa mombe dzedzi kunyaradza akuzi kuti une chaunowana 22,000 tione kune kwainowanika saka zvinhu zvaka 6 over kuchengeta chako chaiko mambo wangu mukanditaura zvemombe mambo sikisi muri kundirwadzisa mwana wake aigara upenyu hwechirungu uyu ndakatambura nguva dzavaidanana asi iko zvino handitamburi kusvika pastage handaininge mwana wake aita kurarama upenyu hwechirungu uyu mambo mukanditi bombe 6 inininga mandirwadzisa asi zvabuda muda rangu handirahatisati sasagesta tiri kuona masaidi eshe kavhai inzwa zvataurwa pamwe aitodya mari dzangu iye kavhai 400 taura kuna mambo zvakapira sei unovapa sei mambo imari yekufunda kwakaita mwana wako nekuchengeterwa yeaccommodation tabvisa iyi ende uya kuramba kemombe yekuzoripa kurara kwavaita nemukadzi wake iripo payo iyo ndo yedu yekumombe iri tikumbotaura uyaruda zvake iwo neyako yemhosva dzako hatikakusiye uchienda kune mhosva dzako dzemombe dzauchabvisa taurai pamwe pacho paakandiudza ishumaeri azvarwa mwana wacho iyeyo adzimai vakati ini ndinomutumidza zita nokuti iwewo wakambotumidzawo vasikana vaviri ava kutanga noishima saka uyu manje inini ndinda kumutumidza inini mai wacho ndokubva vamupa zita rake iyeyo ishumaeri mwana iyeyo anotonzi ishumaeri iye mwana wacho munoyanzani anonzani kavhai mwana wacho waakaita namaidhi amaidhi vakati ndinotomutumidza zita rekuti ishumaeri nokuti ava vamwe ndo wakatombotumidza iye ishumaeri ndo zvaakandudza aiwa arizani shamwari itatada kuita tiende mutongo wakaudzwa yausaini anzianisaine mukuru wangu taura 18,000 plus mombe uneimwe mombe yekuloka apari zvino uyakumboda 18,000 yako tisatataura mombe dzedu itagaga taura tapinda dzimwe nyaya simukai mireva mambo yakatoroka tatopedza nyaya simuka utauri unobhadhara muchana utaura dare kuti ndinokwanisa yakati pamwe pamusoro ive dare nemuwanyiro wandoitawo ndokumbira kunge dzibhadhara mushana pamwedzi handishaye $10 taifunga kuti uda kukubatsira kapana unoda kubatsirika wakutitaurira rafu uda kukubatsira uya usaine mari tichabvira kubuka motokari kako iwo ndobata kutanga kubata iyo kusvika yangwani uya usaine uyatanga 18,000
Marume vari pahwinda handisi kuti ungabatana mambo. Ndabvira kudhara mabuda ndoreita sei? Uye mukati pinde mukati. Hazvina mhosva, chero aburitsa zviri mumba ngaatengesa akichereka dzoka iyoyo, it's fine. Alright. Ambuya. Simba mukaka. Zvanzi nababa kumbeze raita sei rarema ndichagona kufuga moya motora zvinhu zvenyu zvese zviri kumba kwavo. Muri kuzvinzwa? Imimi akabva mutisainire funga nyaya yedu yapera. Variwa 18,000. 3 weeks toda kutotanga kuona first payment. Uneche kutaura baba. Msene baba vachitaura. Ndakamira pano ndakamira sababa verudzimai vari atete vangu azanzi yababa. Kuti ndizova baba inhau yekuti ndini mukomana mukuru mumhuri asara nokuti imhuri yangu saka ndine baba vavo. Regai nditaura ndichiti ndine urombo kumukwasho wangu Tomboi nechitiko chakaitika. Zvinhu zvinotserutsa, zvinhu zvinondibata ndingange ndakatarisira zvinhu zvakadaro kuitika. But zvisinei zvinhu zvaitika zvinowanikwa muvanhu. Hapana zvaningaitika nemutongo wake ane zvaangataura. Ndiri murumewo saiye. Zvekudena ndiri munhu angaitirwa saizvozvo pamwe ndaingoitawo zvimwe chete singakwanise kuzvitambira. Handimupe mhosva pazviri. Asi chandakuda panje padare chamungagona kundibatsira kuti nyaya isaramba ichitaurwa. Kana zvipera zvingobva zvangoziva kuti nyaya yapera. Inhau yekuti ini maziro angu ndichibvunzawo tete mara nemukwasha wangu. Kuroora chako handina kurorerwa. Right, kechipiri kune uyu gombarume. Iye zvino ndine mwana kubva kwakati mukwasha wangu mwana ndichamuda pana pasi wangu. Anairegera mwana achitambudzika. Hakuna kwaigona kuenda mwana takatora izvo zvakutoenda kuchikora amaoko mangu ari mumba mangu. Saka panobatwa sei iye adenati mukwasha munyowani handisaziva kuti zvavaita vakangozviita pakutamba vane chinangwa neupenyu hwavo nemwana wavo handingazvandiruzi. Pano pakaitika mhosva munhu anotsvaga a way out. Ini ndiri mukwasha akaroora anozivanikwa mumusha. Ava history havaizivi. Ndakaroora kuhanzvadzi dzavo ava kumusha kuinyanga pamba. Samutumu wangu atoriko. List ndakatenge ndinaro ndakarichengeta. Ndakaroora 2003 kuinyanga. List ndakarichengeta. Chandakasarirwa nacho kune michiwa imombe dzedanga. Ndakaroora ndikapedza kusvika kurusambo kuti try munguva yekuoma kwezvinhu gore drought kuchipisa vakafara stereki mhuri yavo kumusha uko vatowana chikafu. Alright. Chisumukai. Vamos chekutaura panyaya iyoyi taura inenzi pamusoro vedare rese ndine chikumbiro changu chekuti isuwo semhuri pakabuda nyaya idzi takagara pasi tikabvisawo mari yedu yekuti vaende kumadna. Saka tachikumbira kuti chizodzosirwawo mari yedu yatakaendesa mwana wangu kumadna. maibatsira sekuru wenyu ava
bepa rake tinaro aiwa nemamira zvakaita paitita pamusoreda ndakumbirawo kuti ndiwanewo rubatsiro pamemiro akaita situation pamberi pangu sedare handina kunge ndanzwa rubatsiro rwachinasa ndasangana naro rokuti tomboti kuroora amene atetekana kana yekuroora muchauya mugadzirise yekuroora ingapedzi nyaya mwana uyo hatina chanoziva atsuzo kana mambo apa kutongoka kabomba tambire chimwe hakuna munhu achataura kana yatopiwa mutongo judgment nyaya yatopera anenge wana imwe nyaya yatoapiwa 21 days after saka tatopedza nemimi pamba wapedzera anzi wakasimudza muri yadzei mimambo yemi pamusoro yevadareresi pamusoro yemusinakati asitarireiwo vana tisabva matirangira nevana vatakabereka muneu ukama hauna kupera ndochidakashokandinaupamuri maramirwa nevana vangu aiwa ndikukumbira kuti pavana vatinavo vedu nemurume wedu ngatirambe takabatana pavana vedu vatinavo pamusorelaki avanhu amainini vangu ava tinowirana zvisingaite ana mainini vangu imomo vakawanda tinowirana ndakana problem ndiye akabaya mwoyo wangu wandakada ndiye akabaya mwoyo wangu asi nana mainini vangu ndofunga nemadzitezvara ese handina dambudziko saka amainini pavana avo vana vasikana vavira handina kana dambudziko kana pakaitika dambudziko rinoda waamai tinokutsvagai amai tinokutsvagai pakaitawo panoda amai tinokutsvagai handina kana dambudziko nevana vana vese vakudzimba dzavo vakatoroka